Right, makadiko mhuri yeZimbabwe kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver. Right, kutaura kwandiri kuita zvangu nhasi ndimborimo musaikireni musakubva mumusha mukuru, ndo mandiri kumbotendera tichimboona kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei. Ndine mubvunzo wandiri kufamba ndichimbobvunza vanhu nhasi, ndoda kumbonzwa kuti mhinduro dzavo dzakamira sei. Saka regai ndimbopinde timboone kuti timu timu risangane nemubvunzo, timboone kuti vanopindura sei. Saka ndirimo musaikireni, mirai tione. Yes. Right, shamwari, uri sei? Ndiri right hangu, muri sei? Ah, bo, unonzi ani wewe? Inonzi Kudzanai Mataure. Ah, mukoma Kudzi, ndi mukoma Kudzi. Right, mukoma Kudzi, mubvunzo wangu ndewekuti kubva muchiberekwa imimi, kubva muchibarwa namai wenyu, pane chinhu chawasina kukudzidzisai asi makatochiita, chingava chiri chii? Mukoma Kudzi. Chamaka hamuna kuchidzi kubva pamakaberekwa namama wenyu imimi ka, havana kukudzidzisai chinhu ichocho asi makatochiita, chingava chiri chii, mukoma Kudzi? Zvinodetsa. Toti mukoma Kudzi washaya mhinduro here? Toti chiyava? Ah. Alright, tomboti kupfimba mukadzi. O, kupfimba mukadzi. Yes. Ndinodzidziswa, asi ndakachiita. O, asi makachiita. Yeah. Watete, makadii? Muri senyu? Tinofara. Dai dai simudzai voice kuti vanhu wanyatsa kunzwa. Munonzi ani mimi? Ndozi Rutendo Chiyadzwa. Rutendo Chiyadzwa. Ehe. Ndimi wekumangoda uku? Ya, tobva perinobikwa paDiamonds, Chiyadzwa Diamonds. Right, watete, inini zita rangu ndonzi DJ T1. Nhasi ndine mubvunzo wandiri kumbofamba ndichibvunza vanhu. Mubvunzo hausi kuchinja, unongova mumwe chete wandiri kubvunza imimi, ndo ndichandobvunzawo uyo. Ndiri kuti inini, kubva pamakaberekwa naamai wenyu imimi, pane chinhu chawasina kukudzidzisai asi chinhu ichocho makatochiita, chingava chiri chii? Ah, pazvimwe zvese akatidzidzisa, but zvekuzoti kuite musikazwa zvese hapana chese akandipangira. Nyatsai kupaburitsa pachena. Ifi ndingati chetisikagona anhu ngechekuti zvimwe zvese zvese tinodzidziswa navabereki, but chetinozokorerwa panyika panapa kuite chivi chakaipa cheupongwe wati wati, ndo zvinozokurirwa ngaanhu, chivi chekuchiya wati wati zvese. Saka muri kuti mimi mai wenyu hawana kukudzidzisai kuita misikanzwa yekuita upombwe? Hapana kutidzidzisa zvese, hapana chaakatidzidzisa zvekuti itai musikazwa, itai chihure, itai kudai. Akatodzidzisa kuti munofanira kugara mumba zvakanaka, munofanira kudai nekudai, musaite musikazwa, munofanira kuteerere zvinodikana, kwete kuite hunhu hwakashata ba. Munhu ngaite hazi chinozi hunhu, munhu pasina unhu toti ibenzi. Right, akoma, makadii mimi? Ndiri right hangu inini. Right, munonzani imimi? Ndoitwa Sifas Mahera. Alright, aiwa, ndinotenda akoma. Right, mubvunzo wandinawo zuva ranhasi ndewekuti kubva muchiberekwa imimi namai wenyu, pane chinhu chawasina kukudzidzisai asi makatochiita chinhu ichocho, chingava chiri chii, maonerei? Ah, mai kundidzidzisa zvemubedroom, ha, ipapa pa haana kumbondidzidzisa. Alright. Ndo mhinduro yenyu? Eh, zvokuti mubedroom munoitwa sei haana kundidzidzisa, but ndiri kutomhanya nacho. Thank you so much. Regai ndibvunze vamwe kuti vanoti kudii. Right, ndasangana zvakare namama vari panapa, vari kutengesa tengesa zvinhu zvavo. Right, ndofunga mubvunzo wangu ndambotaura. Right, mama, makadii? Tiri pedu, makadiwo? Tinofara zvedu. Right, ndisingadi kutenderera tenderera, mubvunzo wangu wandinoda kukubvunzai nhasi ndewekuti kubva pamakaberekwa imimi naamai wenyu, pane zvinhu zvavasina kukudzidzisai, pane chawasina kukudzidzisai asi makatochiita imimi, chingava chiri chii? Chekuroorwa zvo, chekupinda mumba, ndo chavasina kundidzidzisa ichocho. Saka muri kuti mama wenyu havana kukudzidzisai kuti mwana wangu uchazoroorwa here? Hawana kundidzidzisa. Havana kukudzidzisai kuti muchazoroorwa? Hawana ba, hawana. Alright, anyway, ipfungwa dzavo. Regai timbonzwe vamwe kuti vanoti kudii. Thank you very much. Right, ndasangana panapa navamudhara wangu ava. Ndoda kumbonzwa kuti pfungwa dzavo iwo dzakamira sei, vari kutipindura vachiti kudii. Right, wamudhara, munonzi ani mimi? Amos Chikwetu. Alright. Right, Murambinda. Kana kuti Murambinda. Alright, ndinotenda. Right, mubvunzo wangu wandinawo nhasi ndewekuti iwo Eh, kubva muchiberekwa namai wenyu imimi eh, pane chinhu chawasina kukudzidzisai asi chinhu ichocho makatochiita eh, makachidzidzira mega chingava chiri chii ichocho? Marriage. Marriage kuita sei kwayo? Nditsanangudzire itoni. Bonde. Alright, hazvina mhosva. Thank you so much nemhinduro yenyu. Regai timbonzwe futi wamwe kuti wanoti kudii. Right, watete, mubvunzo wangu wandiri kubvunza nhasi panapa ndewekuti kubva pamakaberekwa imimi, kubva muchiberekwa namai wenyu, pane chinhu chawasina kukudzidzisai asi makatochiita, makachidzidzira mega, chingava chiri chii? Ah, chekutengesa. Chekutengesa chii? Kutengesa machaja, maearphones, zvese zvese, mabhilo, mapenzera nekushanda kuZUPCO. Alright, thank you very much. Ndo mhinduro yenyu, ndo zvawasina kukudzidzisai asi makatozviita. Alright, maita basa. Right, ndirimo mukutenderera imomo, ndirimo musakubva. Right, panapa ndadhumana namukoma wangu wari panapa. Regai ndinzwe kuti mukoma wangu, makasununguka here mukoma kundipa zita renyu? Munonzi ani imi? Takasununguka, ndinonzi Daniel Chimungwe. Daniel Chimungwe, nemukoma Daniel wandinawo panapa. Right, mukoma Daniel, inzwai munzwe. Mubvunzo wangu ndewekuti kubva muchiberekwa imimi namai wenyu, pane chinhu chawasina kukudzidzisai asi makatochiita, makachidzidzira mega, chingava chiri chiichi? Ah, alright. Chinhu chandisina kumbodzidziswa namai wangu, but ndakatanga kuchiita chega ndega, ah, kuwerenga. Okay. Asi kuwerenga, tingati kuwerenga makaendeswa kuchikoro kana mama? Ndakaendeswa kuchikoro, but kuwerenga ndakazvidzidzira ndega. Okay. Alright, hazvina mhosva. Imhinduro yavo mukoma Daniel, hanzi kuwerenga. Thank you very much, mukoma Daniel, nemhinduro yenyu. Ah, thank you. Mazvita. Right, makadiko akoma? Tinofara hedu, kana muchifarawo. Tinofara. Inini zita rangu ndinonzi DJ T1. Munonzi ani? Ini ndonzi Solomon Muzebako. Alright, mukoma Solo. Right, mubvunzo wangu ndewekuti iwo kubva muchiberekwa imimi namai wenyu, pane chawasina kukudzidzisai kubva muchiberekwa asi chinhu ichocho makatochiita, chingava chiri chii? Haya, zvinorema mukuru. Ah, zvinorema. Chingava chiri chii kufunga kwenyu? Hapana mai anombofa akakudzidzisa kuti mwana wangu ite zvebonde. Alright, mhuri yeZimbabwe, hanzi namukoma Solo hapana mai wanombokudzidzisa kuti ita zvebonde. Ndo pfungwa dzavo. Regai timbonzwe vamwe kuti vari kuti kudii. Thank you, mukoma Solo. Yeah, thanks, ndimaita basa. Alright. Like I, like Tishka, she nobody.